Vana vanogara kubhekisiti here. Vamwe vana vakabuda kani. Bhuti rikaramba kuvhurika vana vangu vakafa kani. Junior 1 here, Junior. Junior 1 here. Takatarisana netsaona inosiririsa yakaitika muguta reGweru madeko apo panova pane kombi yainge yakatakura vana vaibva kuchikoro yakabatira moto. Vanomwe vakatsvira mukombi iyi vakashayika. Nhasi uno tiripo paGweru Central Police Station apo panova paungana vabereki vevana vakatsvira mumota pari kubatwa basa nemapurisa eZimbabwe Republic Police Criminal Investigation Department veCID vanova ivo vatora ma-DNA swabs ekuti vange vachikwanisa kuchiita tsvakurudzo yekunanganisa kuti vana mitumbi yevana iripo ndeyevabereki vapi. Takwanisa zvekare kutaura nevamwe vevabereki vanga vari pano varondedzerawo zvakaitika kubva pavakanzwa shoko retsaona iyi. Takarota tichirima mumunda, ndikarotazve tichidzokorodza kurima. Saka ndakabva ndatodana uyu mumwe wangu akafigwa. Mai amanda wopedza ndarota hadzina kunaka. Maroto emaigeli ndarota tichingorima, asi hope dzirikuramba dzichingodzokorora tichingorimazve. Mai amanda vakanditi hope dzenyu hadzina kunaka, dzakashata. Ndandiri kumba nezuro ndakuti ndinotengesa muno mutauni asi zuro ndandiri kumba. Samakakwanisa here kunosvika panzvimbo yakaitikira tsaona, makawana pakamira sei? Takasvika asi takarambidzwa kupinda nemapurisa. Tikanzi endai motasa vana venyu kuchikoro. Apa ndakasvika kuchikoro ndakaona vana musina vana, pane vana vakapfeka green vekumatongo vekusenga vasimo. Saka ndakasvika ndikati asi kombi yanga isina kutora vana vekusenga. Saka vanhu vanga varipo vaingotivhiringidza vachiti vanga vasati vatorwa, vanga vatorwa. Saka tasingazvinzwisisi nekuti pakazara vanhu. Saka pakazonzi vana vanga vatorwa, ndatoziva kuti mwana wangu atsva nekuti ndo vanotanga kutorwa kusenga vachizoya kumatongo. Saka kurunzi vana vakazoburitswa mukombi, vakatanga kurongwa nadhiraivha. Vana vanopedzisira kuburuka vakananga vagari kubhekisiti. Umwe wacho anotogarana naAlbert anga atosiya bhegi muklasi, ndokumanya anotora bhegi ndokuzogariswa pafront, akakwanisa kubuda. Murume wangu akafonerwa neazvanzi yavo achitaura kuti pane mota yevana inotakura vana yatsva, asi manyemi ndemunotarisa. Saka murume wangu akapanika. Ndikabva ndasumuka ndobva ndanoudza umwe wangu mai vaAlbert, ndobva ndatovashedzera ndati hanzi kombi yevana yatsva, asi pane vamwe vana vanzi vatsvira pai mukombi, handei tinodii tinotarisa. Asi vanga vakambondiudza hope dzavo achiti mai amanda ndarota hope tichirima. Ndikatovakomena ndikati hope dzamarota dzakashata, kurota uchirima ndongonzwa chinzi chirufu. Saka ivo vanga vatogara vari munhu anga akatongomuka akatongoneta, vakatongogara vachida kutodidza sevangatozvitadza. Handitombotaura navo nyaya paya. Saka pakasvika foni ipapo ndakavaudza, vakatopuwa ndikujoka, vakati mai amanda musadaro. Ndikati handingatamba nezvinhu zvakadaro here, handei. Ndakabva ndatosvika kuma ndikatopfeka mapushi, vatatomhanya tikaenda tiri murodhi momo taitofonera vana tete vangu chititi ndo vanogara kusenga, kuti vanotarisa kukombi kuti vana vari mukombi varimo here, because vedu ndo vanga vane first kombi inotanga kuuya, first trip yavanofanira kuuya nayo. Kombi yacho ndiyo yanga yatsva. Saka tandati vane confusion kuti pane vana vabuda, kuti pane vedu here kana kuti hapana vedu. Takafamba murodhi momo tichingoshingisana kusvika tasvika. Tanosvika takaona rodhi yakablokewa nemapurisa, asi kombi ine handina kana kutomboona kombi yacho. Ndakatadza kana kutotasa, saka nhasi handitozivi kuti kombi yange yakaita sei. Takabva tatenderera tikasvika kuchikoro. Tisvika kuchikoro takasvika paofisi. Muofisi momo manga mune vana vamwe vanokwira navo kombi, nomwe mwana anotogara padhuze nesu anongoburuka naye mazuva ese. Wangu wacho anga asimana vaAlisha naAlbert. Ndakabva ndatongoona kuti hapana,
ndikashedzera ndichati Alisha vamwe mwana wandikambobvunza chimwana chacho chainzi Hana ndikati naye Hana wamboonawo mwana waAlisha akati Alisha ndamuona aburuka mumota ndikambodzokera ndikadzoka futi ndikabvunza ndikati naye Hana wamboona Alisha akati Alisha ndamuona aburuka mumota kuti ndichaziva kuti kwakuri kupanika kwemwana asi pekuzopedzisira pacho akati Alisha haana kuburuka mumota neniwo nekutoona kusadzoka kwemwana kumba kusvika manheru kusvika pakurara nepakumuka isina kuona mwana ndatongoza kuti mwana wangu atoshaya. Vaita kurongedzewa nekuti vana ava vari kunzi ivo mukombi vanga vari 24 vana mukombi saka kurongedze chaiko masaga chaiwo semasaga atonosiyiwa kuGMB kombi inotakura vanhu saka vana dzainzvikuti vanga vari kugarana mwachona ndosaka vatovashewa mukana wekujamba nekuti vari kunzi vana vakufa kwavo vari kunzi vanga vatotaka kunamirana vakubatana kuratidza kuti vaida kupurisana kuda kuti anotanga kubuda ndiani zvekuti pamwe dai vana vanga vari vashoma pamwe dai dhiraivha akakwanisa kuvaburitsa semaburitso vakaita vavo nekuti dhiraivha vakatadza kuburitsa ava nekuti vanga vamukurira kuwanda kwavo akaburitsa vanhu 17 if I'm mistaken 17 panze saka dai akaburitsa 17 passengers dai kombi yakatobuda saka dzaburitsa vamwe ava nekuti nguva yanga pambasina asi dai kombi yakaenda vanhu chaivo dai kombi akabuditsiwa zvakanaka vanhu akatorarama vese.